right, mushure mekunge tanzwa kuti Ndunge Yut akupenga, hatinazombonzwa chimwe chinhu futi kubva kwaari. Akazongobudisa songo zvake achiratidza nemainterviews kuti haasi kupenga, zvakazoita zvakagadziriswa. But right now pane nyaya nayo latest iri kupisa zvamanje manje yekuti atenga brand new Honda Fit hybrid iri kucelebratewa izvezvi naHwinza naBoss Pumako vese nana Master H. Hatongoti katimu nana Bazuka, katimu uyu kaakasimukirana nako pakuimba zimudhanzo. Saka zvinodadisa kana tichiona maGhetto Youths at least vachitawo something pamari yavanoita yavanowana vachishanda, kwete kuzongotenga madrugs chete zvobva zvaperera ikoko. Saka right now tiri kutoziva kuti Ndunge Yut akukwanisa kuenda kumashows ega nekuitawo zvimwe zvinhu zvakaita sekungoitawo marounds ako. So nekachi izvezvi ari kutobhola husika humbowo hwandaya nawo, pane humbowo hwandaya nawo, mota ichitocelebratewa. Ndofunga muona mafotos ayo ekutota se chakatochaya izvezvizvi. naNetsai futi weNaizaboom akatengerwa mota netimu rake reNaizaboom. Zvinoratidza kuti at least kana maparents aimboda kumisa, zvinoratidza at least mukuita zvinhu zvine future, even power rinoita se rinowanika. Saka tongoti congratulations kuna Netsai Ndunge Yut. Zvinhu zvinoita se zvinodadisa, zvinoratidza kuti mukuenda kumberi guys. Umbowo hwese ndinahwo hwemota dzavo dzese ndinahwo. Toda kungokuratidza umbowo hwacho hwese mugare mahuona, nemusazoti Bombshell television akati zvakati. Saka sorry guys, ndakangana kuchingamidza vachangosvika. Kana wasvika nhasi paBombshell television, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshell television. Musha wezviri kupisa global and local trending stories ndo atinokupa. Thanks for watching. Ndo zvanga ndinazvo muzuva ranhasi. You're much and greatly appreciated kuona this video. Thank you much. Right, ndisingapedze nguva ndongoti congratulations to you, my brother Ndunge Yut. This is the car, right guys. Iyo isina ndiro dzichiri pascreen idzi zvinongodadisa mana. Zvoratidza kuti maGhetto Youths ari kuenda kumberi and they are moving forward with their work. Izvongodadisa. Congratulations to Ndunge Yut. Big up yourself Ndunge Yut. Zvodikanwa izvi, unopotawo simba kana pamahustles. So kana madhira unenge wakuita apa anenge asisiri mapondopondo, because munhu anoziva kuti munhu adira fuel kuti auye kuzoita dhiri repondo hazvibudi. Saka apa takuenda unoona Netsai manje achipiwa mota yake. Right, saka apa pandofunga mukuona Naizaboom, vasikazaizaboom wacho ari kutaura kuti amana tine surprise yatinoda kuendesera Netsai, and hapana ari kuzviziva, and this is the car, right. Netsai tiri kutoona uyo amo, and anoratidza kufara nekuchamusika. Saka big up yourself Naizaboom. Vari kuita zvinhu zvinodadisa, zvinongodadisa gentlemen zvaitwa apa. Don't forget to like this video. Kana usikarwadziwo zvinongodadisa izvi. Aiwa mana paka